Right, maswera sei vazukuru, maswera sei vauya, ngatitaurei handiti, ngatinyorei macomments. Chekutanga chanei chida kunzwa ndechekuti muri kundinzwa here? Kana muri kundinzwa ndokumbira kuti mungonyorawo kumacomments mundinfomewo kuti muri kundinzwa kuitira kuti communication yedu inge iri inofamba zvakanaka. Ndokumbira kuti mungondiudzawo kuti muri kundinzwa here. Thanks very much. I can see the numbers are kukura, the numbers are going up. Thank you very much, Vasukuru. Thank you. Thanks very much, Moses. Thank you very much. Reganibe. Ndatanga nekumurisa iwewe Moses Chengeta and Moses and Chinea. Thanks very much. I did not confirm. Right, Susan Smart, Susan Smart, she was waiting. Georgina Zuzai, thanks very much for waiting. Georgina Zudi Mzugurong. Len Mosoko, waiting. Kunis Kunaku Munaku, thank you. Plexi, waiting. Light, Manuel. Banyai TV, thanks very much Mzukuru ne support. Big Sister Shai, Lucia Wena, Zurudi Mzukuru, Rufamba ere. Thanks very much nekuti nyora message ndaiona Mzukuru. Thank you so much. And Banyai, Sekuru waswera bo, waswera sei Big Sister Shai. Moses Chinea, Zurudi. Right. Mary Mabote, crush yangu, you never disappoint. Zurugudi Mzukuru wangu. Right, Plexi Gariano, Zurugudi, Plexi wakanyanya, Mzukuru wangu Plexi ka. Dada newe Mzukuru wangu. Bazwara waka join up Saint TV ra waka subscribe. Dori ziva. Until today, unoramba uchi support. Thank you very much. Kendichi Koa. Anko racho ndrori zvese Mzukuru wangu. Rupambere, thanks very much. Hey, Mzukuru. Veronica Dzikamai, Zurukudi Mzukuru, kuri sei kwauri. Lucia, Julie Zurukudi. Anzi, Julie Mtemachani, Zurukudi. Thanks very much. Neno sekuru wangu wasiri kubatika Mzukuru saka meno zvanga zvichiitika pakati pedu apa. Fiona Gondo, waswera semuzukuru wangu Fio, sekuru ari bo. Ndaizivei, waswera bo here ndai. Thanks very much nekuramba uchisupporta muzukuru, ndo wakanyanya iwewe futa ndeti. Alright, confirmed. Right. Tendai Chengeta, she's one of the first subscribers. Channel ichiri nevanhu less than 10. She was already a subscriber. Thank you very much muzukuru wangu Tendai nekusupporta basa musha wakura ndeti. Kana pari pamba tichiti ndo mafestival iva. Ndeti. Right, Lenmo Soko, thanks very much nekukonfirma ndomo akanyanya. Lenmo ndakangoverenga macomments ako kama videos awakakomenta. Ndinotya nazvo. God bless you so much muzukuru. God bless you. Okay, confirmed. Okay, confirmed. Georgina, thank you. Chiedza Productions. Aiwa, munosvike piko, handipamba penyu here. Munototisvikewo pamba penyu. Panapa munototisvike kumwe kwese. Panapa ndo pamusha. Guys, let's go and subscribe to Chiedza Productions. Zviri kudi chichi Nora Dube. Yes, muzukuru. Saka basa takutanga wauya. Aiwa, wagonesa. Nometa mkwani. Zviri kudi muzukuru wangu ndiani umwe wansandamurisa. Tinashe William Gondiwa, Zurukudi Mzukuru, thanks very much nekuuya. Evelyn waswera sei Evi, kuri sei kwauri Evelyn Mzukuru. Right. Mwanza. Juliet ndakumurisa. Zurukudi sweetheart. Zurupamba here Mzukuru wangu. Inini ndiri bo handidi.
Better. Right. Fadzi, zvokudii sekuru aswera bo, aswera semuzukuru wangu. Thank you very much nekuya Cecilia. How many times have I called you? Zvokudii Sisi Rasta. Muri boy here Rasta. Kuri sei Jones. Right. Ndimai vanondwaro Sisi ndimai vangu meradziyo. Yes, Ruthi, waswera sei Ruthi muzukuru wangu. Right, knowledge moyo dewa muri sei. Rudidi muzukuru wangu ndiwe kwa dewa. Right. Thanks very much nekuya kushowa zukuru. Thank you so much. Ndokutaka kucheka kuti pane doro roda kuvharwa remukiche. Mabama kaka moms. Right, today you are going to be talking about forgive and forget. This is the topic we are going to be talking about. Dokuna ndaisa pa tanyora nditi. So ndonyaya yedu ndokuna takaita part 1, tikaita part 2, part 3, part chidaro nditi. So nasi we are continuing, we will try by all means kuti tinge tiri tinowinza nyaya dzachona dzinoitika, tinge tiri tinodziwinza each and every Thursday kana Thursday and Friday takakwanisa nditi. So terera, if you are new to this family, you are welcome. Mandate, kana ungasati wasubscribe, don't forget to subscribe to our family channel. This is not my channel, so this is our family channel. And so subscribe, turn on your notifications also, that whenever we upload a video, you'll be notified. For those who have not watched those videos that I saw for today, that I upload, please go and watch soon after finishing this live streaming. So today, tibe tapinda munyaya yedu. Tabataisa musoro wenyaya yokuti unobva mazuva ano ndokunga muri kuzoona zvichiitika mumastreets esocial media. Vakadzi nevarume vari kubatwa vachichita. Vari kubatwa vachiita upombwe zvakanyanyisa. Vanhu vari kubatwa vachiita upombwe zvakanyanyisa. Chinova chinhu chinodisappointa. So zvazvinodisappointa, nhasi tatirega timbotaura pamusoro penyaya yachona kuti is it possible kuti ukabata umwe wako, ukabata mukadzi wako, ukabata murume wako aine chikomba kana kuti ane girlfriend. Mazuva ano vari kubatwa vari panzvimbo, vari red-handed. So is it possible that you can forgive your partner after catching them cheating on you and with another man or with another lady? Zvinoitika here vazukuru. Ende kana uchinge wamuregerera, unenge wamuregerera nemwoyo here, hazvizorambe zvichidzoka here. Kana kuti kuregerera kwekuti unenge uchida kuzorivenja. Kana kuti vamwe vane kuregerera anenge asina, but they are forced kuramba aripo. Ndo kazhinji kekuti munozonzwa munhu achiti ndinogarira vana vangu. So ndonyaya yatinoda kuti tinge tiri tinodiscussa. And then kana kuri kuvakomani vasikana vasati varoorana, ukabata umwe wako ukaona kuti he or she is cheating muchato, kana kuti imba inogona kuendera mberi, imba inoendera mberi kana kuti imba haienderere mberi. So ndonyaya yatinoda kuti tinge tiri tinotaura pamusoro pezvayo pazuva ranhasi. So ndiri kuisa link wazukuru. Everyone is welcome. Auye tinge tiri tinodiscussa about this issue. Handiti tanga tinge tiri tinotaurirana pamusoro penyaya iyi. Handiti right, hanzi we forgive Kyle, but
we don't forget, especially us women, tagara nema dati semota yanduwi miwa. Alright, panyorwa chinonchi chinambia. We are in studio as guru. I'm inviting you to come. My guest. Anyene. Alright. Open it back. Alright, so I'm putting the link. Everyone is welcome. We are to Zotaura. It was Wangu. You're welcome to come. There's a link. Come, let's talk about this issue. Because chirikuitika ndechekuti nyaya dziri kudziona dziri kucirculata zvakanyanya. Ukangovhura paFacebook uri kuona vanhu vachirova seimwe nyaya yakaitika. I wanted to talk about it. Ndaida kutaura pamusoro payo nyaya yachona, but handina kuzotaura pamusoro payo. Mukwasha akabatwa achitsotsonya ambuya. Munoti kudii nayo? Masi wangu haasi kuita zvakanaka. Amenoda anotanga kusaita zvakanaka ndapashoinda. Naiva zukuru. Right, munoti kudii nayo nyaya yemukwasha naambuya vaitsotsonyana vachichita tezvara. I'm sure ihanzvadzi. Ihanzvadzi So there's a link. I've just dropped the link. Everyone is welcome to come to the studio. Everyone is welcome to come. Tizotaura nenyaya iri kunetsa. Is it possible kuti unge uri unoregerera munhu achinge akubirira? Zvinogonekera zukuru wangu. Ngatitaurei pamusoro pacho chinyaya chedu ichi. Is it possible kuti tinge tino mumba mangu vakomana vari kufraya zvinhu zvachona zvimwe zvava kunditosora mai masaisi. Ndaisa link. Pindai mustudio. Pindai mustudio ndiri. Them studio tizo discuss about this. Right, hanzi Cecilia kamzukuru wangu, hanzi ndina mai vangu vamweradziwa, hanzi hapana kuregerera anko zvotopera musi iwowo. Pandoo zviri kuitika here, because ukaona munhu achirova, most of the times vanhu vari kusvika pavanozorova, kazhinji ndiri kuona tumavidheos evanhu vachirova mukwasha, vachirova murume. Varume vari kurova zvisingaite, kurova kunzi ndakubata uchirara nemukadzi wangu, mukwambo semukwasha arova zvisingaite, zvikanzi mukwasha wanga uchitsotsonya mukadzi wangu iwo, wanga uchitsotsonya mbuya washa. Arohwa zvekurohwa zviya handiti. But vakadzi havasi kurohwa. What is really happening? Vakadzi havasi kurohwa, pari kungorohwa vakarume chete. Chii chiri kuitika vazukuru? Handiti. Right. Welcome to the show mzukuru wangu. Big sister Shai. Sekuru murisei. Ndribo aswera mzukuru wangu.
Network ndiye pasi pemuti kule. Hello. Network yacho ndiye pasi Network pemuti. yacho iri kunetsa kwese. Pakaipa. Otherwise, kuri sei kumba kwenyu? Sekuru kuri kupisa. Papisa Vic Foros. Pakatoipa. All right. Yeah, better. So guys, kune vasingazive uyu apinda mustudio, big sister Shai muzukuru wangu. Also she's having a channel inonzi Banyai TV. So let's go and subscribe ku Banyai TV. Vari kutaura nyaya dzinotivaka, nyaya dzinoita kuti upenyu hwedu tirarame neunonzi ubuntu. Handiti? So let's follow her. Let's go and subscribe. Yes. So nyaya wainzwa muzukuru unoti kudii nayo hande nayo? Ndopindura ipi? Kune tu nyaya dzamataura sekuru. Kune nyaya yekuregerera, kune nyaya yemukwasha navambuya vachitsotsonya. Saka ndeipi yacho yamuri kuvhotsa? Musoro wenyaya watiri kufamba nawo ndewekuti mukadzi kana murume ukabata umwe wako achitsotsa, unomuregerera here kana kuti zvopera zvakadaro? So inyaya imwe chete yekuregerera munhu kana achichita. Kuregerera sekuru kuripo, but nyaya iripo ndeyekuti unogona kuregerera sekuru anti asi haukanganwe. And inini I believe kuti sekuru unogona kumuregerera mumwoyo wako, but unenge usisina mafeelings nemunhu iyoyo. Saka marriage yacho unenge wakutopretenda. It's not good to pretend. Because ndaya marriage kuti unozopedzera naye wakuchita. Then when you forgive your partner, let's say wabata mukadzi, iwe womuregerera mukadzi iyoyo, unenge usina mafeelings. If you cheat, kuipa kwemukadzi kuya hakuchaoneke kuti iye akakanganisa. Vanhu vakuti iwewe ndiwo akakanganisa. Saka inini the best plan, I think you better move on, murambane, you start a new life. If you start a new life uri wega, even ukamove on zviri nani, pane kuti urambe uri murelationship iwe usisina mafeelings nemunhu iyoyo cause wakambata right-handed, it's not good at all. Because once you cheat, whether you are a man or a woman, kuipa kwemunhu kwese kuya kwaakatadza kuri kuya pamusoro pako iwewe wachita kwechitu. Saka best plan ndeyekuti kana wamuregerera make sure kuti but inini I don't believe kuti ukabata munhu unogona kumuregerera but haukangamo. It's not easy sekuru kubata munhu ichipinda ichibuda. Sekuru, sorry. Hazvisi nyore. Hazvisi nyore sekuru. Takamboexperimenta zvinhu zvakadaro muupenyu. And nanhasi hatikanganwa, unomboti ukagara so tomboti yaive firimu here kana kuti ndaiona chaizvo chaizvo. Saka best plan ndeyekusiyana nazvo. You move on, you start your new life alone. Because mangwana unozochita cause akatongova pamusoro pako chete, you just think about that situation yekuti ndakaona munhu uyu achiita nemumwe munhu. Unogona muregerera pati ngazvipereka 1. Ngazvipereze kuru 1 zvipere. But tiri kutika pane vanozoti aiwa ka inini ka mumwe wangu ka sezvandaona zvanyorwa nemuzukuru wangu Mary. Handiti hanzi naMary ngatinyore comment yake, hanzi asi ini hangu murume wangu from the day randakati death do us apart ndakabva ndamuregerera, asi atadza nekuti umurume kuti izvo vaitove nehobwe yevadzi. Ndapo muzukuru.
anyora futi zvikanzi cheating zvayo ka cheating zvayo. Upombwe hwemukadzi hwakatukwa even in the Bible. Hanzi nasigauke nhamo, hanzi kutoregererana zvobva zvapera sekuru because hapana chekuita nekuti mangwaro anodaro. Iyo makomenti uri kumanzwa muzukuru uri kuti kudii nawo? Aiwa, kuregerera sekuru unoregerera, hatirambe unoregerera. Like inini ndiri kutaura, inini like on my side ndakaregerera, but you lose feelings sekuru. It's not good sekuru. Marriage chinhu chokuti unakirwe sekuru. Ukaona usisinganakirwe pamarriage utoziva kuti something big is coming behind you. Because unogona kuregerera nzi wotaya ndamuregerera mukadzi wangu kana murume wangu, but paunogara pese wakangomutarisa, even akangoti budewo ma-hours, unenge usisina trust. Where there is no trust, there is no love. Wakutofunga kuti aenda ikokuya. Saka sekuru shwa ungararama upenyu okufungira munhu upenyu hwako hwese here. Saka you rather ainini hangu ukabatwa neni, but kana ndakubata iri message hanzi ndinenge ndichingofungira hangu kuti maybe manga muchitamba ndiri pafoni. Noti ukubata chaiyo muchiita. Aiwa, hazviite sekuru. Waramba muzukuru, hanzi kukubata irimo hazvigoni. Hazviite sekuru, muchiita sekuru. Esi muzukuru wangu epi ndoka pakaipa. Epi muzukuru wangu, welcome to the show. Epi? Hello. Hello, wasera se muzukuru. Ndiri volume yako iri pasi. Tokumbira kuti uwedzere mbichana. Hello? Epi? Taurisa muzukuru hatisi kuno. Hello? Banyai uri kumunzwa here muzukuru? Handisi kumunzwa. Amenoti chiri kuitika nevolume yake. Hello? Yeah, Banyai. Dzoka futi muzukuru. Ndikumunzwa isekuru. Yeah. Tite tiverenga macomments. Hanzi kuregerera in advance na Johani Masowe chishanu. Hanzi gara wakatoregerera munhu asati akutanzire. Obvious achatongokukanya. Wainzwa here Banyai? Sekuru, ndibvunzirei varume kuti ivo vanogona here kutiregerera kana vatibata. Mutibvunzireiwo meseji chete unoiendera kumba kwenyu. Inzwa hanzi naMozisi, kurova hakusi kupedza nyaya kule. Kungosiyana nazvo is the best, especially wabata ari mukadzi. Wapindurwa kapo naMozisi. Kana wabata ari murume ko usasiye. Hanzi siyana nazvo. Unofanana sekuru. Hanzi zvinofanana sekuru, even ari murume ukatomubata chete feeling inoenda. Kanzi na Mary futi hanzi sisi Banyai kana muchiti makaregerera simuchine but mupfungwa hamusati maregerera. Right, ipapo ndofunga pari kuita vanhu tiri kusanganisa nyaya kuregerera kuri pairi. Anditi pane kuregerera kwekuti zvoni vanhu vanobva vati iwe ndakuregerera
uya tidzokerane tigarisane. Imwewo mhando yekuregerera. Handiti? Kuregererawo ikoko kwekuti ndakuregerera, of course ndakubata uchiita izvi mistakes anoitika, chiudzoka kumba maiti tangidze futi afresh. Handiti? Kwozoti kuregerera kwekuti zoni ndakuregerera mudzimai wangu kana kuti murume wangu, asi let's part ways. Because umwe munogona kuramba muchigara mese but asina kukuregerera. And that person is very dangerous. You can say that again. So I prefer munhu anoti aiwa ndakuregerera but zvapera. Pane munhu anokuudza kuti anoti ngatigare tese, hazvina problem, zvaitika zvatoitika, haasi kukuudza kuti ndakuregerera. Hazvina problem, let's move on. But iye atokuwara nechekare, because it's not easy kuti uone munhu wako waunoda achirara neumwe munhu. Haiyo izvezvo. Ini ndakatogara ndatotaura kuti kungofungidzira chete, kungorota hope chete dzakada kudaro. Hope dzakadaro hadzirotwe. Happy muzukuru wangu Welcome. Happy? Now we are hearing you loud and clear. Manje ndiripo zvirise. Zviripo ndatosikira kuseka zvangu kuti hope dzakaita seizvozvo hadziite. Iwe ungarote hope umwe wako achirara neumwe munhu. Kungorota cheteni zvinogona kutopera. Because sei ndarota ndimwari ari kutondiratidza. Shara yenyu. Uri kuti wokudii nayo nyaya iyi? Varume havadi kupinda mustudio. But I'm happy vari kunyora zvavo makomenti. Handina kunyatsoiona kuti inyaya yekuchiita kana kuti yekuregerera. Ndeyekuregerera, but tatangoiti senyi mazuva ano nyaya dziri kungotrenda dzevanhu vari kubatikidzwa vachichita, ari kubata mukadzi wake anewo chikomba chiri murume ari kubatawo mukadzi ari kubatawo murume wake ane girlfriend. Unotiwo kudii nazvo? And tiri pakuregerera ipapo. Thanks very much for coming back nezvo takambotaura tese zvakare. Handiti? I think tinogona kuita tichikontinya futi kusaidi ikoko patakasiya. Okay. Hai, inorema sekuru kuti ndibate murume wangu ane umwe munhu. Kuregerera kwacho inongoti isusu vakadzi tinoregerera. Asi kuti iye murume akawana inini manje ndine chikomba. Ndinotopekerwa zvinhu zvangu kukandirawo kuti chibuda uende, asi anenge achiexpecta kuti inini ndochimuregerera. Aiyo, handisi kukutrasta ipapo. Imi munoregerera here? Kwenyu kuregerera here? Kwenyu hakusi kuregerera. Let's be honest. Kwenyu ndekwekuti ndopatati kuregerera kuripo paripo asi zveshua hazvisi zvedu. Wati zvedu chii? Isusu zvedu vakadzi kazhinji kuregerera kwacho kunenge kwava kungova kuya kwako kuti ndakugarira vana, asi rudo chairo runenge rusisipo, kutaura chokwadi. Zvototi sometimes chero chindibata ndotonzwa mwoyo wangu kutosviba chaiko, because ndinenge ndichifunga zvezvo zvandakatomboona. Ndinogarira vana vangu, handiendewo, ndozvamunenge muchiita manje. Ende vamwe manje anenge akutarisa background kuti kumba kwedu kwandakabva zvinhu pamwe zvinotomira mushe, iye andiitira rubbish, ndiye wacho ari kutondichengeta, ndiye everything.
maona. Yes, So varume the I other think thing- ndosaka vachinyanyoita power reku And the other thing sekuru, the other thing tofanira kugara pasi tiite meeting Mange tiri mushtaura two. Inini hangu ndinokubvunza kuti ndikumira kubvunza kuti pane pandiri kukanganisa. Alright. Sekuru, pane pamwe paunoona kuti tiri kuzama sekuru. Ndofanira kugara newe pasi ndikubvunza kuti murume wangu, you have cheated me on an extent yokuti ndikubate uchiita nemwe mukadzi. Ndepari pandiri kukanganisa. Unyatsonditsanangurira. Nene ndikazoona mareasons acho achibatika ndogona kukuregerera. But ndikanzwa mareasons achitonhora. Sekuru, like vamwe vakadzi vanobatwa, unenge muchiona kuti murume ari kuzama. Tisingazivi hedu kumabedroom uko. Ndo kune nyaya yese hombe kumabedroom uko sekuru. Because tinogona kuona varume vachichengeta vakadzi, vachitenga dzimotikari, vachiita sei, asi kumabedroom kusina kumira mushe. Saka ikoko unofanira kubvunza mumwe wacho kuti unofanira kubvunza mumwe wako kuti pane pandiri kureswa here bhururu wangu, anyatsokutsanangurira newe umbochinjawo magiya. Ukaona newe kuti uri kuleka, unomuregerera umbozamawo. Wondipawo neniwo chance, unondipawo chance. Unondipawo chance neni ndizame sekuru. Ndoendawo kumazitete, ndogonoudzwa kuti ndoita sei. Kana uchigona, kana wondidzidzisayo. Pane kuti ungondichita. senyaya yekusirana nyaya yepabonde inondirwadza. Ndosaka ndakauya sasekuru. Ndofunga ndakambotaura ndikati ndoda kutomboitisa vanhu maleseni ekuti west inotambiswa sei. Vanhu vechiruma. Sure, next live ndikafunga chaizvo mangwana ndichange ndinenge ndiri panapa ndonatsoseta kamera zvakanaka. Ndonatsotambisa chiuno kuti because vamwe varume ipapo mukadzi ngaakurambire zvimwe kwete kuti zvoni uri kutadza kutambisa chiuno. Inzwai hanzi naTrevor Light Emmanuel, hanzi Rudo Malume is someone. Yeah, you can read And Rudo Malume is someone cheat pakati pavaviri. You never get rest in your life. It's better divorce. Ini semurume kana ndabata mukadzi wangu ane umwe murume, which means handisi kumuitira. Ndizvo chaizvo sekuru. Sekuru, dzidzisai varume vari kudofora. But chii chinonetsa? Because chinhu chiyachiyaka chinoda kuti unge unombobvisawo brain dzako pachiri. Chiweti, especially mukadzi waunogara naye karopa rinojairana. Zoti unokurumidza kutunda, plus chimwe chinhu chinonetsa kainyaya yecommunication. Sorry zvoita kutaura nyaya yatisina kunatsofambira. I think tichaitaura mangwana nyaya iyoyi. Nyaya yekukwirana ndedzekukwirana chete mangwana, because ndo nyaya dzachona dziri kutadzisa vanhu kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. Neso futi tiri kudofora sekuru. Udofo hwacho uri kwese. Umwe unoshayiwa kuti chinhu chacho chinotadza kunatsoomiswawo zvakasimba zvekuti chinoramba chichiita sechirekeni, chirabha chichitepuka. Zvinoitirwe izvozvo. Vakadzi anenge achida kuti riite danda chairo. Wanyatsokuseta makona ese. Right. Chinhu chinofanira kurova masides ese mumatama mesomo. Chichirova matama mesomo. Kwete kuti chinhu chinenge chiri chirabha. Unenge uchifungei chaizvo. So ndo dzimwe dzenyaya dziri kuzotisvitsa pakuti tinge tiri patira. So I think mangwana regai ndidzidzise vazukuru vangu kuti chinhu chinobatwa sei. Ndoda unatsoisa lesson kubva kumakuseni kuti tinotaura sei neumwe wako zuva rese. Mukadzi haadi kuitirwa rafu. And then tabvapo tobva taona kuti password rinobayiwa pasei.
sei kuti mukadzi kubatwawo sei kwete kuti mukadzi anongoitwa kungati ameno inini soka inini vazukuru vangu musarambirane ushwa mukadzi wotosvika pakutoita nzara yekutoti anotonga achingoti akaona varume anenge achingotarisa pazipi kuti hei inga zvavo vanonzi varume. Ya mangwana kuti ndichakudzidzisai mangwana ndichakudzidzisai futi mishonga mimwe inomwiwa chete zvakunetsa vanhu vachechi tawanda tinenge tichiudzwa kunzi mishonga umwiwe but maherbs vazukuru zvongotiwo ropa rako ringe riri rinosimba zvimwe zviri simple chaizvo chakudzai mangwana kuti ndezvipa nditi chibhodhoro chaiye chiri pinai muzukuru chibhodhoro chaiye chiri pinai chiriko rega ndokuratidzai changu vazukuru chandinomwa muri kumwirani sekuru changu chandinosimbawo nacho aiwa kugara ndakasimba nekuklina futi miri ndogara ndakasimbawo nekuklina ochi mabhonzi chiri chibhodhoro chedu no I want to show my people what we drink right chibhodhoro vazukuru unopotawo iri gutyu rangu iri sekuru ingawani muri kuprepare sekuru aiwa indikabata munhu muzukuru ndikabata munhu anotombofenda chete handitenderwe kubata munhu akasafenda ndingabata shwa ndiwotobata mukadzi wotomuka mangwana makuseni achitondituka mukadzi anongomuka achitofanira achitopfugama kuti mwana wemera dziva wakaoma hanzi anofanira kumuka achiimba sekuru ndinazvo zvinoklina ndinoklina vanhurume ngatiitewo zvinhu kwazvo mani inoshawa kuti munhu anonzi unotadza kukwira mukadzi ngaanakirwe kunatso kuti akakufunga chero akarara anonzwa ega kuti yes andida kuradzai rangu ichi bhotoro ichi muri kugona sekuru ndozvinoita vanhurume kwete kupusisana nekuti chechi chechi tinoenda nditi but maherbs awo hapana mondibvunza kuti sekuru zvii zviya zvamaitiratidza ndokuchikuudzawo ndakafara kuti aiwa muzukuru wangu izvi zvinonzi chakati handiti izvi zvii chakati zvinoshanda so system yemunhurume ngaigare yakasimba kwete kuita system yakadhakwa yes muzukuru welcome to the show sekuru muzukuru wangu tete ati aendepiko muzukuru wangu malume boyera hello welcome to the show zviri kudi ya zviri kutsomida right ndafara wauya muzukuru ya sekuru dzerudo paneta dzimwe nyaya dziri kukonzeresa kuti mimi muzoda kuregererwa ya nyaya dzerudo dzinonetsa malume nekuti tikada zvicharisa panhau dzevanhu vaviri vanhukadzi vamwe vakatokura achitokura ari musikana munhu wayakotobuda sekuru saka chero angava ava mumba inonzi shiri nemariro ayo sekuru haimarege saka vanhukadzi dzimwewo nguva vane problem zvisiri zvekuti murume haazi kugona basa mumba here kana kuti kudini but munhu wangojaira ngoti panze pane zvimwe zviripo muri kundinzwa sekuru
All right. Inzwa kamuzukuru mazuva ano it's very ndiri kukunzwa but mazuva ano it's very rare kuti unge uri unowana munhu asina ichiri mhandara. Wandinzwa muzukuru? Ndiri kunzwa 100%. Uchatosangana iwewewo futi waitsotsonya iyewo aitsotsonya so mese muri kupinda mumba kamune experience. That's true. Right, 100%. Welcome to the show muzukuru wangu if. So tiri kuti nyaya dzachona dzekuzobatwa nekudidika inyaya yekuti iwewe wakaroora munhu uchitoziva kuti handisiri ndakamubvisa umhandara. Munhu uyu anotogona nechekare ende muzukuru anenge akasangana nadzo dzemasaizi ese mizero yese anenge achiziva mizero yadzo anenge achitoziva kuti ababa imimi saizi yenyu muri kure. Evelyn, welcome to the show. Ndikudzinzwa muzukuru vanhu vechirume ndoda kutaura nyaya yevarume. Varume sometimes mimi munoona like vakadzi, kune vakadzi vakanyarara mudzimba umu vasingatauri kana zvezvakupotera murume kuti wanga uchitei, wanga wabuda waenda kupi, kana kuti zvakawanda zvinoitika pamurume but vakadzi kutaura. Koita vakadzi vanotaura ndo vanhu vasingadhererwe ivavo nevarume but akanyarara manje ndianokunge bhora ende mumba macho panenge pasina futi ichingondzi kuita kutonwa semutu wozozvipedzisa wega apo nemurume anenge apedzera kupe shungu dzacho. Ipapo ndo pandiri kuti mangwana kandine lesson ndofunga nhasi ndatotanga lesson ndatovaratidza ndatotanga kutoratidzira zvimwe zvezvinhu zvinoda kunge zvinodi zvinoshandisiwa. Marange muzukuru wangu udzoke, muzukuru wangu ndo munhu wandiri kutoda udzoke. Anditi ndini ndine yese kasekuru sandiri kuti inini mazukuru wangu ndotombodzidzisa kondodini kutodzidzisa kutoti zviunonga zvitambisiwe. Mukadzi unokodzonga mukadzi kukodzonga kwekuti izvo ndiri kutoti ndodii ndoita here manje handina mapepe kunatsoita dai ndakuradza kuti chiuno chinokodzongwa. Muri kunzwa zviri kutaura umwe. Ndiri kuda kuvadzidzisa kukwira vakadzi, ndiri kuda kuvadzidzisa kukwira vakadzi. Ari kuti ndoda kurohwa saka ndorega ndosaka muchizourirwa. ari kufarira uyu ari kutoda kuti mumudzidzise sekuru. Ndoda chikoro sekuru asi chikoro ndochida sekuru. Yepi wadzoka muzukuru bvisa tikuone kufeswa. Yepi muzukuru wangu vhura kumeso toda kukuona, nyaya yakakura moto iyi hapana chekunyara apa. Vanhu vanotopururudza vachitoti sekuru mavakadzimba ipo panapa. Sho munhurume yepi sekuru yepi. hello yazi vhisa vhura kumeso toda kukuona. Good girl. All right. Pakaipa. So handei nayo nyaya banyaya unoti kudii ndonodzidzisa vasikana. Vakane problem manje sekuru ndo vanotoda kudzidziswa chaiyo kuitiwa demonstration cause vakadzi ndo vari kudofora. Cause unogona kuwana murume achiona munhu achiwaya iye haadi kuita izvozvo, anzi ndezvemahure.
saka murume uchamusuwa endi inini dai ndiri mukadzi dai ndichiswera ndakatarisa vakadzi vari kuwaina ndichipractice ndega because ndo zvinotona varume avatombozivi kuti vakadzi. Ndinogara ndichitaura andiri kunzwa yataurwa naMoses communication inodiwa pabonde apa kule. Manje mumwe anenge akangooma kunge danda handimaona. Inzwai kavazukuru munotaurirana. Ende vakadzi kana wakupinda mubedroom hamupindwe nemukadzi chaiye, munopindwa nehure. Manzwa zukuru. Uchingotsika padoo chete remubedroom mako ibva watochinja kutoita hure. Baba vangavati vakafunga zvemubedroom vakafunga zvemubedroom ngavanatsoti yes. Not kuti zvone munhu kana achipinda mubedroom anotobhoikana murume atenderwe. Ukaona murume achiramba akagarawo sitting room kusvika kuma 9-10 o'clock zvakuti hauna zvauri kuita mubedroom. Anofanira kunzwa kufarira kuti vanangu ndakunorara, kungonzwa kuneta so. Ukangoona chete murume achirambira kusitting, mai muri kubika mbodza. Taurai vazukuru vangu, taurai chivake misha. Sekuru, weda kunuka kurunga chuno seizvo kurunga zvezvi. Murume anongokusiya. Achitoenda kune vaye vasingakwanisi kana kurunga kwacho. Saka vanoda zvinhu zvakaita sei? Aiwa sisi, inzwai ndimuudze. What I've discovered about men, varume avadi munhu anobhihevha chisoja. Varume vanoda kuyemerwa nokuitirwa zvinhu zvifani. Very varume, they want funny things. That's what I've realized about men. Because unogona kuwana umwe murume wausingafungiri achigutsirira kuwaina so. Vanoda funny, they want funny things. Chikudo. So that's what I've realized about men. Ukatongoita chikristo holy anorova pasi. Ndizvo here Trevor muzukuru wangu. Trevor. Ini ndakatozviona zvitogwa namai avo vari 100% correct. Asi ndakazosolva solution sekuru. Ndakazoita wechi2 mukadzi kuti vati makwikwi. Saka ndakatozoita 2. Ivo pachavo vanotomira kuti murume ayatsokuzwa kuti ndini uya andi mazviuchiita. Manje tu uchavakwanisa here muzukuru, tu uchavagona. Ndofunga ndini terrorist chairo bhozi. For now andisanda ne problem nevakadzi vanhu. Sanonga ndiri kugona. Pamwewo chiti muri kugona babaka, izvo vanenge vachitozozvipedzesa vega. Ndowainzwa nyaya yekuti vanozvipedzesa vavega vakadzi. Aiwa, ipapo muri right sekuru. Saka izvezvi kubva nhasi sezvo mandidzidzisa samalume hanzvadzi yamai, ndichambozama kumbopuresha futi kuti zvinhu zviite zvanaka. Sandida sei? Inzwai kavazukuru. Inini vazukuru ndinobvirotaure chokwadi. Ini ndinoti mukadzi aleke kutaura communication. Handiti let's communicate tiri mumba medu. Handiti muri kupanzwa vazukuru. Ngatitauranei tocommunicate tichiudzana kuti zvinhu zvakamira sei. Usangomhanyirira kuti zoni inini nekuti haasi kukomplena ari kufarira. Iwe wakamborumwa chinhu here kana uchiita zvinhu iwe? Ndoya munoti chivakadzi pleasuring. Usadero.
Amuzvizive inini mukadzi inini kana mukadzi akasatopleja akabva zvaandiita ndoka pandiri kuti mai muda kudzidziswa unemi. Kumakomenti uko munozviziva here zvokuti nhengo yamai inoruma kuita pai pamune makunotunda pai nhengo yamai inenge ichiita ruma nhengo yababa ndokunonzi kunakirwa ikoko. Yowe vazukuru vangu vari mudzimba havasi kunakirwa. Pane vanhu munoita makore musati mazviitirwa. Rega ndiende mumakomenti ndione kuti hazvikuzikanwa here. Asi malume vanhu vaviri havasi kuziva zvinhu zviri kuitika. That's why muchisiiwa mimi. Inda. Aiwa. Sekuru. Hanzi. So. Inzwai kavadzukuru, inzwai. Pana panyaya yatiri kutaura ndeyekuti to forgive. Can you forgive someone? Alright, handisi kuda kurasika topic yedu handiti. Hatisi kuda kuti tirasike patopic yedu. Iyi yebonde iyi ngatidzidzisanei mangwana zvizere. Handiti. Iyi yepabonde tinoidzisa. Tinofamba nayo mangwana kwaedza. Handiti tofamba nayo mangwana here nyaya iyi. Mangwana ndo chao sekuru. Mangwana maybe oneniwo ndinenda prepare kuti ndinge ndiri ndinokudzidzisai kuti chiuno chinofambiswa sei. Munozoita prakiraje here sekuru kana zvingova mubuda mumuromo. Tomanzwa kunyatsa kuona kuti chii chaichiitika. A good leader lead by example. Muvangu vatotora mbuya motiratidza zvizvo zvichiitika. Dambudziko manje mbuya varipo but havasati vavepo. Ndichirungopractice hangu ndiri ndega nekumwa zvandiri kumwa izvi but mbuya ndichivagadzirira but amai manje vanouya. Right, and back to topic. And back to the topic. Right, nyaya yekuregerera nezuro nenyaya yawakataura nesu muzukuru wangu Happy. Une nyaya yawakataura nesu. Tinogona kumboifamba nayo. Hello. Nyaya iri sei sekuru? Ora ndiri kuti zvoni panyaya yekuregerera munhu kana uchinge wabata ndanga ndichitaura ndichiti kuregerera kuri paviri kana uchinge wabata umwe wako achiita misikanzwa kana kuti ukabatikidza umwe wako andori noumwe munhu vamwe vanotobata varume vavo ari ndori mubedroom make chaimo chaimo. So ndabva ndati zvoni kuregerera kuri paviri kune kuregerera kwekuti tinge tiri tinogara tese handiti tinge tiri tinogara tese koita kuregerera kwekuti vanhu vanongoti ndakuregerera asi tobva taparadzana zvedu. Kuregerera kwamunoona kuri nani ndekupi apa? Hai, kwekuparadzana sekuru. Inini hangu mirai ndizvitaurire pasaidi yangu. Kana ndikaona message, inini hangu ndakapusa, ndikaona message ukandikumbira ruregero ndinounderstand. Ndinonzwisisa chaizvo. Because ndinenge ndichifunga ndezvepafoni. Mirai ndimbokuradzaiwo wangu. Asi kana ndazoona manje. Kana ndazoona sekuru aiwa. Macho ini ndakaona. Ora. Makaona ka? Kuona kunonesa. Ini ndakaona. Ndakabuda dikita, ndakaenda kuseita. Macho ndakaona. Ngatiite so. Kutanga newe chibotudza uyo experience. Chichakaitika chaizvo. Experience.
epi mzukuru wangu, epi mwana Azi wanzazi epi yangu. usekuru. Azi epi ari pa center. Evelini. Evelini. Ndatoshama kuti yepi wamutora ndeupi? Sore apa meno zviri kuitika nenetwork. Ini nangu ndakavabatikidza vari mumba. Chandakangogona kungoona nekubuda nekuchema nekubuda panze. Ndikafungidza kuti vanhu vachabuda kunara. Ndobva vangoramba varipo. Kwakutobuda kwakuenda mudhainingi kwakugara vese futi. Ndobva zvazonzi makapusa. Kuudzwa negirlfriend. Makapusa iyo. Takazviudzwa kudhara kuti wakapusa iyo. Saka pakadaro ungapaite sei? Endi vanhu vacho vanonge vachingonditukirira. Even nangu izvozvizvi ndinotukwa nyangu ndisipo. Anenge angondiona chete anongonzwa kuti kundituka chaanonditukira chacho ndoshaya kuti mukadzi uyu anonditukire. Inini murume wachoka ndakambenge ndashingirira kuti murume ndewangu. Asi ndakazoona kuti apa ndikupinzwa bhizi ndakamboti rega ndimbosuduruka. Saka ndakatozoona kuti kusuduruka kwandakaita handisisina stress. Ndaibvunda kudedera. Kurwara chaiko kuita BP kukwira nenyaya yemurume. Zvinezvi handina nyaya naye. Hatitombotauri tese. Asi anovhiyiwa mastatus angu. Haana chaanotaura. Ininiwo neniwo asi anorequesta kuti tengera vana hembe. Zvinoita here iwo murume ndibaba vevana. Osarudzwa kuti iye hakwanisi kutengera mwana kana hembe yekuti mwana apfeke. Ari kutotemba nekuti mukadzi ndiye achatenga. Mai vevana. Mwana achifamba bhutsu yakaputika. Zvonzi ngaatenge mai vacho. Zvinoita here izvozvo? Iro idoko ka ndo udoko wachona watiri kuramba. Ungaregererere pakadaro. Kana kuita good Samaritan kwacho. Ndikarohwa futi ndikasonwa mastitch musoro. Asi ndakangoramba ndichishingirira imba yacho. Pati zvinezvi haiwa ndakaneta. Ndaneta ndakungogara. Saka zveshuwa unosvika pakuneta wongopesa wangosiyana nazvo. Kozi sezvo wataura kuti nyaya yekuti umwe vanhu vari right ameno chichinoitika. Vanhu vari right stereki ndo vanopinzwa bhizi nevarume. Vanhu vanonetsa nekushungurudza varume ivavo ndo vanodiwa zvisingaiti vagere mudzimba dzavo zvakanaka. Plus sekuru nyaya ndiri kuda kubvunza imwe ndeyekuti sekuru munhu dzimwe nguva unogona kumuregerera womove on, you start a new relationship. Zvinoita here kuti ange achiteverera kumaboyfriends ako newo uchitraa kumove on nelife achiteverera achitsvaga mafone number achikutukira maboyfriend ako unozomuregerera sei? Achifamba achikuparadzira atove satani muupenyu hwako. Wakamubata akaita zvakawanda wanda zvimwe zvidipli wamusiya hauna kutombomupisa. Uri kugara nevana ndiwo uri responsible. Ukapinda parelationship wofamba achiteverera achituka vanhu vako. Shuwa sekuru unomuregerera sei munhu wacho? Right, munhu akadaro ndakamboita video. If you remember very well, ndakamboita video ndikati ma-ex kana kune vanhu ma-biggest enemies of your current relationship nema-relationships ese auchazoita ndi-ex wako. Ex wako aripo haafari kukuona zvinhu zvako zvichifamba zvakanaka. Akaunzwa kuti wane relationship iri kufaya zvinhu zvako zvaakuendeka, ndo paanobudikirako kuti mai mwana chiuya tigarisane tidzokerane tichengete vana. So ma-ex anoda kungwarirwa izvo anenge aripo pakuda kutokuparadza.
rukabata kutokutukira vanhu vako sekuru kuti unoti wakagara uchinzwa munhu wako achiita kukuratidza nenhamba kutoona kuti ndiyo kutotuka munhu kutomutretena munhu unotongoshaya kuti chini ini ndiri kutarisa vana ndega ndiri kuita zvese ndega. You are not even buying even roll-on ndega, but why are you threatening my people? Why usathreatene munhu wangu? Iwe takasiyana ndakakubudira pachena, so why do you threaten those people? It's wrong totally. Saka dzimwe nguva unopedzisira kutoti munhu atova satani weupenyu hwangu angofamba achinditeverera kwese kwese. Iye ex ndozvaagara akaita izvozvo anonzi ex boyfriend. So but chinonzi kuregerera manje ka chinonzi kuregerera zvikuru chakanakira kudaiwo chakanakira kuti zoni kana uchinge waregerera munhu hauchaite bundu pamwoyo nemunhu. Number one chinobatsira iwewe because unonzwa kurerukirwa. Number one. Number two, munhu iyeye kunyange zvinhu zvake zvikanzi zvakumufaira upenyu hwake hwakuendeka mberi zvichiendeka hauite godo naye because wakamuregerera and you moved on. Anditi so kuregerera hatisi kuti kuregerera ndekwekuti uzomunanzva futi unge uri unomuwirirana naye. No. To forgive is something chinoitika within someone. And it's a process zvimuke zvakangoitika makuseni kwemavanga nekukuwadzwa kunenge kwakaitiwa mumwoyo. It's something which will take time. But tiri kuti first step yekuregerera inototorwa newe. You are the person anototanga nekuto. And sometimes most of the times you'll be blaming yourself. Kana wakanganisirwa sevakadzi unotanga kuzviblema kuti inini maybe zvakaitika kwandiri sewe muzukuru wangu Eve Evelyn unogona kuti ndichanga kuzviblema kuti inini maybe I was too soft to my husband, that's why aindiita zvaindiita, and you can start blaming yourself kuti dai ndandisiri too soft ka sometimes dai pamwe asina kundiita zvese zvaakandiitira. Uri kuona pandireva? At the end of the day unogona kutanga kuzviregerera. So what am I saying? Ndiri kuti tanga nekuzviregerera iwewe so that you can forgive munhu akakukanganisira chaiye. Don't blame yourself nekuda kwezvinenge zvaitwa nemunhu. Welcome to the show muzukuru wangu Majuri. Muri sei? Ndafara wauya. I'm so excited. Mamuchiri kundiziva. Iwewe kana uchiti nya unoti sekuru vanosara nani manje. Ndikatadza kuziva iwewe kubva pepe paukandipromisa kuti uchadzoka pashow wadzoka nhasi. Ndandine fulu papa manje nawo ndapora manje. No zvinofadza. Waita basa wauya tutaura nyaya yekuregerera kuti mwoyo wako wakambodanana naye kana kuti waunodanana naye kana achinge akukanganisira how to handle nyaya dzakadai. Kana achinge andikanganisira kuti ndinomuregerera here kana kuti handimuregereri. Wamubata zveshe wantori negirlfriend mumba menyu chaimo chaimo. It depends noti anenge akutadzira chii sekuru. Unoziva kuti sometimes forgiving hairevi kuti munhu ngaadzoke futi mulife yako. Alright. Pamwe pacho unenge watoyambuswa. Alright. And do you know, ndogara ndichitaura ndichiti ukaona waoneswa zvinhu zvakadaro chitotenda Mwari. Because azvionekwe nevanhu vari weak. Kuti munhu ange ari anokuitira zvakadaro zvinotoitirwa vanhu vari strong. And you know kuti Mwari anotonga akachitoziva kutoti uyu akaitirwa zvakadai anopapura akasimba. God will never allow muedzo wakakurisa kuti unge uri unowekwa uri.
So uri kuti kudi vamwe vari kuti tiri kusvika patiri kuzochita mareasons, people are giving mareasons, vamwe kuti zvoni inini ndazonochita because nzara mumba umu zvinhu hazvisi kurohwa zvakanaka. Aiwa, mumba kana maita nzara vanhu vanodzidzisana. Usi murume chiro kwamitra zvakanaka sei anongokusiya. Unenge uchizviziva sei kuti uri kumuitira zvakanaka? Pamwe hauna zvaunenge uchitoita iwe uchifunga kuti ndarova basa, because inini semuridzika kana asingakomplaini kakureva kuti ndiri kumuitira zvakanaka. Alright, kana asingakomplaini pamwe pachona anenge achingokuita kuti ufile better, asingada kuti mukadzi wake afile bad. Same applies nemi vakadzi. Do you know kuti unogona kuroorwa nemunhu asingagone nyaya dzepabonde zvachose? Ndakambotaura pane imwe show yandakambotaura, umwe muzukuru wangu achitaura kuti unotorarama nemunhu for 10 years, morarama 10 years usina mukadzi asina kana kumbobvira akaexperience chinonzi kutunda muupenyu hwake. So ndopatiri kuzooneka mareasons. Is there any reason yamungati iyi munhu akataura reason yakadai ndinomuregerera, kana kuti panyaya idzodzo dzecheating hadzina reason inonzwisika? Right, hanzi naHenry foni dzedu dziri kuita maecho. Confirm wazukuru pasapo, foni dzedu dzichiri kuita maecho here? Maechos vari kuteerera vasiri mustudio. Sekuru, nyaya iripo ndeyekuti varume vemazuva ano vamwe vanokomplaina ukatovaudza ma-weaknesses avo. Ukangomuudza kuti apa uri kureswa uri kuita sei, anoti wazoona kupi chichi. Saka nyaya iripo ndeyekuti varumewo nemo dzidzaiwo kuudzwawo nevakadzi. Mukadzi akakuudza kuti apa shamwari uri kudofora, chimboti dai usaramwe, itamushe kuitira kuti zvinhu zvinake. Newe mukadzi futi usaramwe. Plus hasha tinozodziwanza. Nekuti sekuru, nyaya iripo ndeyekuti kuti ndinge ndichipretenda every day inge ndiri kunakirwa hazvitomboite. Handitombode kupretenda, ndinoda kunyatsokuudza chokwadi kuti tete magona. Noti kuti magona iwe usina kugona. Ipapo panonetsa. So ndosaka ndati aiwa inini sasekuru vevanhu ka mangwana ndine lesson ndichakudzidzisawo vazukuru vangu kuti unatorova basa sebasa unoita sei, uye une zvimwewo zvinomwewo nemunhurume uchicleanawo system inenge yakudhagwa. Handiti? Because kazhinji patinosangana nevanhukadzi every month vanocleana miri yavo, every month vanonogeza. Isusu vanhurume ukasatozvigeza wega hazvifambe. Mushini injini inoparara uchingofamba uchingosveta. So injini inoda kupota ichimbosevhiswawo ichiblowewawo kuti inge iri inofunctiona zvakanaka. So ndikanyengerwa zvakanaka nevazukuru vangu mangwana ndinoitisa lesson iroro zvizere. Ende chandotozva ndechekutoti tikanatsodzidzisana zvakanaka chaizvo, kana shamwari yako iri padhuze, mudzimai wako aripo, basa mangwana richabatwa sebasa. Varume ngavarege kujambira munhu ngejongo. Kwakwara apedza. Haizvozvo ndazviramba sasekuru. Vanhu shuwa vanhu mungaijambire mukadzi una sekuru vakarongeka sasekuru sendi, hazvitenderi. Tinovadzidzisa musatya. Imi madzimai ndoziva kuti munodzidziswa zvakanyanya. Varume ende varume pride. Mbuya tawa ndinogamuchirai kuchirongwa.
Hello. Hello, Muyatawa. Sekuru. Ya ndafara mauya imimi ndafara mauya. Ndafara wauya muzukuru wangu. Ndinofara muzukuru wangu zviri kudi. Network yangu Sekuru. Makadi yenyu. Tisi kukunzwa. Tiri yakadi muzukuru. Ya takukunzwa muzukuru wangu. Murukundi. Tiri kukunzwa but tiri kukunzwira kure. Hello. Ameno chichaitika network yemuzukuru wangu. So ndosaka ndati handikanyengerwa mangwana ndine busy palese. Sekuru ndokumbira kupindura mubvunzo wandaonapo. Ndaona mumwe anyora comment apo. Aisa comment yekuti mandevere. Ina handisi mundevere hangu. But ndoda kupindurirawo mandevere. Saka nyaya iripo ndeyekuti hanzi mandevere mune problem yekuti chihure stereki. Nyaya iripo aisi nyaya yekuti mandevere ukatoenda muAmerica pane nzvimbo ine mahure. Pana anyora apo. Ukaenda kubhinga matonga ariko, ukauya kweduwo kuwanyai ariko mahure. Apana nyika isina mahure. Even ukaenda kuupi variko mahure. Saka nyaya iripo ndeyekuti varume vanoti mandevere chihure apo. Muri kuona? Avasi mandevere vane chihure. Nyaya iripo ndeyekuti kwese kune mahure. Vakadzi vanoita chihure kwese kwese. Handisi mundevere hangu. But ndikandimupindure mina ngimundebele uphele. Right. Thina mandebele manje umzukulu wami uThimi ufuna utshela ukuthi sinalo luthando. And masithi sithanda umuntu siyamthanda impela. Bari kwere amandebele abazukulu wami bakhona. Varipo here vamandevere ti ndakumboda kumbopurata chindevere panapa. Sati malume vevanhu vese ka. Sezvataurwa nemuzukuru wangu naShai, chihure chiri kumunhu wese. Chinonzi chihure ka achizive rudzi. Chiri kumunhu wese. Ende inini inaito ndotoda kutora munhu andori nekakaita kechihure mbichana. Because iye ndiye anonakidza mumba. Ando zvandiri kutaura panapa kuti zvoni chihure remba mangu riri right. Remba mangu riri right. Zvemunhu anenge akadzikama inini hangusa sekuru vevanhu handingamukwanise. Ndoda munhu anototi chibhichi chaicho. Alele. So ameno zvekutaura nemuzukuru wangu zvekunonge zvisingaite. Ndozvavanoda varume vese, hamusi mimi mega. Varume vasapretende. Kozi ukangoita mukadzi chaiye kumba ikoko ndopaunozonzi chichi. So ndopatiri kuti alright. Tinogamuchira muchirongwa vazukuru vangu vari kutiza. I think ndoekola kupedzisira tindo zviri kudi. Maswera sei Sekuru? Taswera, waswera semuzukuru wangu. Nhasi wakazvivhara kumeso. Pane zvinenge zvichiitika. Alright. Asi mukwasha ari padhuze here. Aiwa. Alright, ngatiparege. Right, nyaya yawainzwa. Nyaya yekuregerera iyi uri kuti kudini? Alright, inini anko pane nyaya ndapindira yanga ichitaurwa naBig Sister Shai yekuti vanga vachiti zvonani vanhukadzi vari kuchiita nenyaya yekuti mumba havasi kuguta wawati. Alright. And ndobva paita point yaraiswa yekuti zvonani
murume anoti kana ukada kumuudza kuti apa uri kutadza anokubvunza kuti wakazviwanepi motokonana. I think kusvika munhu azokubvunza kuti wakazviwana kupi, I think iwei yaunenge wamuaprocha nayo. Kana ukaaprochawo umwe wako nezviri ngori sweet, zviri romantic, a nice approach, I don't think anombokudzokera achikubvunza kuti wakazviwana kupi. Kana kuti even murume unogona kuti anogona kuudza mukadzi wake kuti mukadzi wangu uri kutadza apa neapa. Kana ukange waudzwa mune zvakanaka unokwanisa kutoteerera wotodzidza, and then mukudzidza unobva wagona. But kana ukaudzwawo zviri hashi unokwanisa kukuremera kuti uzvitambire. Ipapo uri kutaura vanhu ngatidzidze, ndo patainotaura nyaya yecommunication, kudzidzawo kutaurana zvakanaka mudzimba. Murudo vanhu vanotauriranawo zvakanaka. Vanhu tinotaurirana zvakanaka, noti kunge tiri tinongoudzana nonsense. Chokwadi. Mashoko ako ekupedzisira takuvhara une mamwe mashoko ako ekupedzisira auinawo muzukuru. There is another issue yekuti manga muchiti ukabata munhu wako red ended. Ipapo pakaoma, panonetsa sekuru. Panonetsa. Unogona kuzviudza kuti ndaregerera munhu but deep down kazviripo zvichiuya uchizviimagina each and every time ukasvika pane that place, kana kuti ukasvika panguva iyoyo unozviimagina. So I don't think kuti kana ukarasa trust, pasisina trust ka even rudo rwacho ndoona sekuti panenge pasisina. Ine hangu maonera hangu. Once pasisina trust, I don't think panenge pachiri nerudo. So I think it's better kuti kana wabata munhu wako ukafunga kuti ndakumuregerera, kana wamuregerera just move on. Ndo maonero angu. Aiwa, mashoko makukutu, mashoko makuru awataura muzukuru wangu. Ndinokutenda nekuuya kushow, ndinokutenda nekupinda palive streaming. Okay, thank you. Right, thanks very much vazukuru wangu wapinda pachirongwa chanhasi. Handiti toerenge macomments ekupedzisira. Hanzi, I know those people from the beginning. I'm telling you, alright, uyo atati timari kutaurawo nenyaya yerudzi rwechindevere. Nangu handidi kupatsanura vanhu, so I won't go there. Let's not mention other people's tribes, okay? Because none is perfect. We are one nation. That is very true. Lorraine, thanks very much. Tantisvike upano sekuru, say more. Tiri kudi muzukuru sina mahure, chokwadi hakuna rudzi rusina. Hanzi hapana kusina. Yes, that's very true. Ana chef Chirasha, Asian speaks louder than words sekuru. Zvemubedroom zvinoita zvega. Aiwa, zvemubedroom tinodzidziswa muzukuru pakuti zvinoita zvega, kandopa tiri kukundikana ipapo. Zvemubedroom ngatipindewo tine know-how, tichizivawo something, kwete kuti vanhurume ndo patine problem ipapo, hatidi kudzidzisiwa. We think we know, of which vanhurume tisingazive much. Vanhurume tisu tisingazive. So let's sit down todzidzisana kuti vakadzi vanoda zvipi. Kuti tikange tiri panapa tichitaura, vachiuya vachitaura, vanokuudzai zvavanoda. Ende ukavateerera vachitaura zveshuwaka unobatsirika. Handiti? Right. Hanzi ngatisiye kutaura nezvematribes evanhu, toita nekuti pano ndepemunhu wese, musauya nekubvira. Alright, yes, panapa pamusha pemunhu wese. That's why uyangizwa kuti ngiyazama kukhuluma isindebele, ende futhi ngizosikhuluma isindebele sikondile. Angithi xona chichangani nachirata swinene.
sekuru vevanhu andi the only Zimbabwean uncle. Tinobatanidza vanhu, hatipo pakupatsanura vanhu. So thanks very much. Thank you very much. Vazukuru vangu nekuuya panapa nekusapota kwamunoita musha wenyu, basa renyu richifamba zvakanaka, ndinokutendai. Right, mangwana I'm thinking kuti timbodzidzisana nyaya dzepabonde chaidzo. Titombodzidzisana kuti vakadzi vanokwirwa sei. Vakadzi varipo vachitiudzawo kuti isusu tinoda izvi, varume muripo muchitiudzawo kuti nemiwo munoda kuitirwa zvipi. Mangwana toda kugadzirisa nyaya dzebedroom chete. Handiti? So mangwana tine tichidzidzisana kukwirana vazukuru. So make sure kuti kana uchiri mwana mudiki usajoine. Handiti? Don't join this show tomorrow because tichange tichitaura zvakadzama. I will try to demonstrate. Ndichademonstrata nekukuratidza sezvandambokuratidzai zviya zvimwe zvezvinhu zvinoshanda zvinogona kutibatsira to improve our sex life. Handiti? Vazukuru vangu, the only Zimbabwean uncle, ndikasapota ndichiita izvi mishando pairi kukanganisika, zvinhu zvisingafambe zvakanaka. Handiti? So ndikuda kuti ndikudzidzise kukwira vakadzi vazukuru, especially vanhurume ndimo ndinoda kunyanyisa kudzidzisa kukwira vakadzi. Nemo vakadzi mangwana ndoda kudzidzisawo chikapa. Handiti? Varina baba muchivaona vanodawo chikapa mudzimba. Vanodawo chikapa, vanodawo munhu anotambisawo nekudidi, kuzivawo kushandisa. Ndinoona kuti tinowa vakadzi anenge ane bhodhi yekuti zveshuwa uchivaona mai apo achifamba, murume anenge achikurwera rute kuti zveshuwa ndo vanonzi vakadzi. Kunodaiwo hapana kana nezvinozikanwa, hapana kana nechinozikanwa, kana kutoti munhurume anopepetwa sei. Hamutozive kutoti munhurume anopepetwa. Vakadzi munoziva here kuti zviri wrong kuti kana muchikwirana nevarume, zviri wrong kuti west yako inge yakati ndipa, asi kuti ndipa. West inokwirira kuenda mudenga, wotanga kupepeta munhu mudenga. Hakukanganwa futi. Ona murume Achihura wamupepeta zvanduku. Uyai mangwana tidzidzisane nyaya dzacho. Mangwana ndopaneti. Mangwana ndopaneti nadzo nyaya dzekupepeta nedzi. Varume natsokuratidzai kuti chiuno chino nelanguage inotaurwa, language inotena umwe wako on, what to say kana muri mubedroom and what not to say. Pane mamwe mashoko asingatotenderwe zvachese kutaura kana muri mubedroom, zvachese. Kwete mamwe mashoko anotonzi ukasaritaura iroro imhosva. So mangwana tinenge tichidzidzisana izvozvo. Handiti? Kozoti pane imwe nyaya yakauya nevazukuru vangu. Pane vazukuru vangu vanoita stay in vari panapa. Right, stay in kureva kuti zvoni umwe anenge achishanda pabasa, paanenge achishanda achigara ipapo, handiti, achirara ipapo, achimbozotenderwa kubuda chete kamwe chete pamwedzi. So vazukuru vangu ava vari kuti sekuruka isusu nzara yatinyanyira, because kana kutoti ndiite boyfriend chaiyo zvakutonetsa, because pa1 day randinobuda nemusi weFriday ndichienda off, Saturday, Sunday ndakutodzoka. So vari kutiwo tiri kuita problem yekuti tiri kushayiwa varume vekudanana navo vanozotiroora. And process yekudanana navo vachitidiniwo, vachitipepetawo, vachitipawo rudo nekutiratidzawo kuti zvinofamba sei kubvisa. So ndiri kuti zonika nyaya idzodzo futi ngatiitaure mangwana. Ndikagona kuconnecta 1 or 2 kana uJoburg kune umwe anoti inini sekuru ndiri kudawo murume wekuti tipotewo tichidi, ndobva takuconnectaiwo ndokuti kana uri kuJoburg, kana uri kuSwitzerland, kana uri kupi, tipanane macontacts. Handiti? Kuita kuti tidanane vazukuru, dzimba dzimire. Handiti? But kana zvadaro hatisi kuti zvoni munhu yeye uvimbe naye zvakanyanya. Handiti? Unoresearcha, unoita maresearch ako usati maita zvamunenge maita. Muri vanhu vakuru imi, hapana mwana mudiki panapa. Moita zvamunenge muchiita. Zvinhu zvakadi zvakanaka, especially vanozosvika pakuti dzimba dzivakwe. Ndoda kutozoitawo MC pamichato yenyu vazukuru. Ndokuona kuita MC ne. Handiti? Right, so ndo nyaya dzatinenge tinadzo mangwana, nyaya dzevazukuru vangu
vanoita mabasa estay in nenyaya dzekuti tinge tinodzidzisana kuti varume vakadzi vanobatwa sei. Ndino kuti mukadzi ukamukwira zvakanaka anotunda ka2 kana ka3 kana ka4 pa1 round iwe usati watunda unogona kumutundisa katatu kana muzukuru. Ende mukadzi yeyeka haasi akakukanganwa futi. Kana uchida kusakanganwiwa nemunhukadzi muitire izvozvo, mutundise katatu muzukuru paraundi rimwe chete, haufi wakakanganwiwa nemukadzi. Manzwa zukuru, ukazvigona izvozvo mumba mako hauwane dambudziko futi mukadzi azombokuurire. Kuurirwa kuya kuyainawe kuti anenge akambosangana nevamwe tsano vaimutundisa kairi katatu, vaimusiya afenda. Handiti vaimusiya afenda chaiko chaiko nekunakirwa, iwe ungozomuroora hako zvinhu zvakanaka maroorano, wotadza kuziva clue yachona, kana kuti pamwe anotokupa clue but wotadza kumuteerera. Ndopakuti hasha wakazvidzidziswa nani sauziva kuti wakamuroora asiri virgin. Saka unofunga kuti uvhijini wakadambuka nei? Handi kushanda kwayaita, ina mita chete yekunyorwa chete kuti zvoni yaishanda kusvika pakati, but yaishanda nyinzo iyi. Handiti so saite hasha muzukuru, chitodzidza unzwe kuti zvinofamba sei. Ende mukadzika, vakadzi ukamupa mukana wekukuudza nekuti mudzidze muri pamwe chete, unonakirwa. Hakuna munhu anonaka semukadzi wazukuru. Vakadzi vanonaka muchivaona kudai, but ukamubata rafu hazvifambi. So what am I saying? Ndiri kubva ndaencourage vazukuru kuti let's subscribe to this channel. Ngatisheyewo nehama dzedu, mabhuru edu, mafriends edu, mawhatsapp groups umu. Handiti let's share malink edu nekuudzawo vamwe kuti pane rimwe group ratiri, pane imwe family yatiri inonzi family payoutube channel patiri kudzidza zvakawanda. Nditi toda kuti tinge tiri tinodzidzisana nasekuru venyu nyaya dzachona dzese. So let's meet tomorrow. Let's make a day tomorrow vazukuru, tinge tiri tinodzidzisana. Tomorrow is a Friday, mangwana eFriday. Ndoda kuti weekend munakirwe mudzimba dzenyu, mazvinzwa. Kana uri kunoona boyfriend yako paweekend nemusi weSaturday, kana girlfriend yako ngaone kuti masamba akachinja, pane kwakabviwa, pane chikoro chakapindwa. So ngatizviitei mangwana. Uncle said the only Zimbabwean uncle. Ndinodada nemi vazukuru, let's not forget to share nekuti channel yedu ikure. Thanks very much. Channel yedu iri kukura vazukuru. Handiti tichazama kuti tinge tiri tinodzidzisana mazuva ese with the only Zimbabwean uncle. Tiri kubva ndati much love, tichiperera pano. Alright, thanks happy nekuti unenge uripo. Tinoramba takadaro muzukuru, tinoramba takadaro. Handiti ndinotenda. Thanks very much muzukuru. I love you so much. Ndasangana nei futi mangwana, ngatione mavideos ataita with the only Zimbabwean uncle. Ndokuti much love.